Sorry, change. Sorry, change. I am not sure. Saka socket yachaita kona sei. Socket izizimta. Saka vanoita zvaro ne mafesa akazara ziso. Ai, ziso rakangobuda chete rakadai. chaka doctor unoziya uhu. Madhokta ashaka. Aiwa, anyepi. Vamwe vatomboketa. Ndo pati yoti vanozara kuti haichinja ipe. Vamwe vatomboketa chinhu. Aiwa, abvunza ako. Doctor anokuti consultation fee. Aiwa. Kuramba kakadaro. Unochiona akafanira kadiki pati rakatokwana rakadaro. Picture chaiyo katora picture kangoto picture ziso chete so munhu anokudza kuti uyu kamwana. Akunyepi. Ndikukutaurira. Ngopicture apa chete. Ziso chete. To picture kamwana nerako. Let's picture ziso not the eyes. Ziso. You cannot tell. You can tell. Kasimbi yakaenda uko. Chata pali mwana mdika aripo. You cannot tell. Sari chinje. Daidza ikasimbi. Simbiya. Kana kuti tonotora kama ibasa kondudzo kuti kachakura kwakadai. Ziso richangoramba rakadai. Aiwa, ziso ari chinje. Ganzo kuna zvinhu zvinokura pamunhu zvisingaoneke. Kuti zvinhu zviri kukura. Aiwa, hapana chisingaoneke. Zisari zvinokura zvisingaoneke. Achitika iwono mama ndo mama. Wambona ukura unoita active. Bvudza umboroona kukura kwaro unozongoona rareba. Ayo ndauziva kwambokaona. Ne expand kaisi. Nokura sei. It depends nemunhu. Aiwa, saka utaura chidhafu chine It depends nemunhu. Masikiro akaita anatomy yake iyi. Apa mudhara apa makuwadza. Gore rineri mamusati mambotaura zvinhu zvakadai. Ndochinje kutanga chamaini. Masondura mvundu. Aiwa, kuramba madrona andakaona. Ane kusanyebere vanhu. Aya sikunyipa. Ndikapana ukaenda userutore Kuti ziso ari kure kubvira kukamwana kari kachena. Vazvarwa. Kusvika ufe. Kusvika ufa richinje size. We have to put it on debate on the internet. Exactly. Google. Why should I Google? Google you. That's why I'm telling you. Even never Google. Now this good. I'm done papo. You think that's Zora, but I'm not. Can I ask one information, man? Because I was right. Zvangofana kuti kasmall intestine akakuri kagusa small. Aiwa, zasiyana kuti small intestine. Ngiro chaiyo je. Nekukura unokuita pati ziso kana remombe kana rechi. That is so remunhu arichinje size. I don't know mombe kana. Saka iri ndo ndakazara nari. Masiro zangu anochinja kaboza generator. Asi zero ndio raunariyo. Tati ndo zvari ngori. Ndo size yacho. Ndo zvakatakaita ndi mwana bika unifotesa msoro kadiki zviti. Waona kusasa. Ndo kwakatenzana neziso racho. Msoro dzanze dzakapedza. Chakana mdiki. Ukwembe sere mwana mdiki nerapo. Ngale vanhu vachitozvarwa pana pakakura. Unbelievable. Do you believe kuti munhu akafa vhudzi rina marichikura? Ariore chete. Toto ariore kuti vhudzi ariore. Itabvudza ariore. Richikura bhonzi nevhudzi yaro rinogara kunyeba. Ariore ipa pane pasina ropa. Handiti. Nokura sei. Ndipo akaona akafa vhudzi raikura ipo. Vhudzi tsvino noziva. Saka munambona uno manager movie. Inini manje rokonzawo zvandakaona zvitaurwa naAmerica. Wanhu waiforoma zvidhina handiti wachichera pachidzere paya handiri kuona wachichera pachidzere paya wakasvika kufukura munhu mabhonzo emunhu handiti uri kuona bvudzi rinoramba riripo handiri kuziona munhu anenge atoo mabhonzo even skinny with time inopera after makore akawandisa skinny zvata inobata nebhonzo inozopera nebhonzo flesh is yaroa yozopera Zati nopera but mamami haiperi. Mami 5. Mami 5. Anikaomesa. Kasotwa chimkuifa. Anizonzi embalming liquid there. Awungi nawuzoona. But you unozviona sei kuti ma-Americans vari kunoita paunochera vanhu ivavo vachisa mumizi. Vanhu ivavo nyika moyo kunze. Kunze kokuna naEgypt.
vakuchera mamika vachizvidisplay vachizanzi uyu akazofa nepolio uyu akazofa nemarairiya vakutesta mabhoni but hasisi bhoka uda tunochera kana einstein munhu afana muchero utofana uziva kuti vanhu vakafa vairarama sei saka utoti notowanikwa kuvanhu vacho vakafa that information tostata remains evanhu ivavo vanodi kuchera vavo ivo kuamerica vave vapi winston churchill nana roosevelt vanhu vetime iyoyo washington unoona kuti topics of interest pahuman life ndekudhara before nhingirikeni time dzana chechi dzauri kutaura aiwa tinongotaura kuti most important information iri kutsvagwa vanhu vakararama before Cynthia uyatone ziso rako Cynthia uya ya Cynthia uya totirenzanisa nerapakasona uya saka hazi maziso ako achakura naine uya but you might be right you might be right tarisaoneka kalenza kebleka anokura aiwa sari kure ndokora kuiti ini ndoda akasiyana iwe ziso rako vhurisa ziso to tasaona unosiyana chini rako ini zvakada kana iwe but ziso riri kuoneka kuti ihombe mukati ngatimboonora gaa tarisaone kuzvimba kwarakaita chifunga gepu rako nine mwana mune makore pakasoni imbovhurwa wako to makasiyana makore mangani vura maziso ako ndotovhura maziso tasaedzanisa iwo makasiyana makore mangani akasiyana makore mane mwana hanzi maziso ako achakura nemundaraunda Cynthia upenga iwe sari chinji but zvinogona kudaro azichinji bweziso iri ndandichiriona kuti ziziso iri hanzi ziso rako harambobvira rakura sinzi uri munyumwa bvira pamakazvarwa nevanhu munhu unenge uchikure hanzi ari kure nauyu what I'm saying zakado proof ndo maziso size yawo analo sizo miri wese unenge uchikura size ari chinji size kuti zise mimi kubva muri mudiki handiti kutaura ichi raundi chenyu nechemanzwa here mudhara ziso remhuru yemombe ka nemombe hombe mombe hombe ka hazvimboita azoenzani ini ndichazviita ini musoro unenge uchikura kukura kunenge kuchiita munhu unokura the whole body saka mabhonzo azvioneki aiwa hatichabvunza doctor ndara kuti makore mangani tsora kusvika 46 years 46 hauna 45 aiwa siya kani iri dzore aiwa pese yacho hari kuzokura zvekupagore azvabasa ridzore chaisvika achizvarwa 46